Haleluya. Ruwadzano ndinozokufara ndinonzi mai musana ndogara kungulumani ndauya pano ngativafarirei ndauya pano ndakokewa natete vangu vanobva kuchivha vanonzi mai bhule vakati svikai kuno dofi ndizvo zvandavi mai chikoto haleluya mai chikoto awana wakewo tinofara namai chikoto anogona haleluya ndasingadi kusumuka asine madiri andoita zvinhu futi zvinondida ndikati regai ndisumuke ndati regai ndisumuke hai ndidade nemurume wangu haleluya ndidhedhawo ndati regai nditore dhedhi ndimbono vakamira zvinonaka haleluya nzwakufara vadikani nzwakufara haleluya rambai muchinamata rambai makatsika pamakatsika ipapo haleluya toda kutenda maasha ndakasingadi kupinda nechimiro chandinacho pane pana ndichibva asi handingaregi kuvatenda haleluya hanzi ndandisingadi kupinda pano asi maasha nerudo rwavo vari panapa vaitirwa rudo vendiwe musakwindimara chipo chenyu chakaipa amai chipo chenyu chakaipa hongu munozviita munhu asika mune chipo chakaipa fariraiwo vamwe vanhu muupenyu farirai vamwe vanhu muupenyu haleluya amen ndanonoka hangu kusvika semunhu angachiramba ndida kugara panze vakatipinda mune zvakanaka zvirimo haleluya vangonzwa kuita ruwanyewo vekuti kana ukaona uchiri kuonawo usatoona dzakawanda ramba uchidzika hanzi yehla panzi mutende pane chakanaka pasi rambai muchiparidza vadikani vashoma venyu vachiri kutaura nezvebhaibheri aiwa ndawati mwari aripo rambai muripo nezera jesu ndiitamini tinotenda baba mashoko enyu makuru tinotenda mashoko makuru anokosha